Right, inzwai kavazukuru vasekuru saint. Pane nyaya yauyawo to my attention which was yanga ichitaurwa naQueen Tatelicious. Handiti yandoda kuti ndingotaura very fast. Zvoisho ndateerera indine system yoti I listen to something once but I hear thrice. Ndikanzwa chinhu kamwe chete ndinochinzwisisa katatu. So thanks very much to Queen Tatelicious for whatever she was saying. Thank you very much for bringing this to my attention. Sasekuru vevanhu tinenge tichida kuti tinge tiri tinotaurawo tinobatsirana nedzimwe hama dzedu. Handiti vazukuru? Right, kana wanga usati wasubscribe to this channel, I kindly ask you kuti muzukuru hapana chekumirira, panapa ndo patinowinza nyaya dzichipisa nenguva yadzo. Handiti? Right, so please subscribe to this channel. Also don't forget to put your notification bell to whenever Uncle Saint Stephen ndinongo upload a video izvone zvatoitwa, so you will be notified. So listen vazukuru, kana tasangana oneka video Queen Tatelicious aita zvivindi zvekuitawo ka video kaaita. Why ndiri kuti zvivindi? Even inini panapa zvotori zvivindi zvotori zvivindi zvokutoita same video yakada kufanana neyanga ichiitwa naQueen Tatelicious, because kuZimbabwe kwasiyana nekumwe kwese kwatakamboraramira kana kuti kwamunoraramira vazukuru. Manzwa vazukuru, kwakasiyana. Zimbabwe kune mitemo yeko zvangofanana nemisha haifanani vazukuru. Musha wepanext door penyu nemusha wokumavirira nemusha wokumadokero kumabvazuva nekumaodzanyemba ine mitemo yakasiyana zvichienderana futi nekusiyana kwevanhu vanogara ipapo. Usafunga kuti mutemo wepamusha panext penyu unofanana newepamba penyu. Imimi kana mune mutemo kuti munopinda mumba na 10 o'clock, vepanext vanonzi pindai na 5 kana kuti na 4. So kusiyana. Manzwa vazukuru vangu. So Queen Tatelicious zvaanga achitaura panyaya ye 31 July March iri kurongwa nevari kuronga. Wewe handizwa hangu kuti iri kurongwa nanani, ndanga singanyanyo zvifollowa zvangu because kana neniwo dai chero ndikava nesimba ndikwanise kunge ndiri ndinoenda kuMarch. So I'm here also to emphasize and to support mashoko ataurwa naQueen Tatelicious. Queen Tatelicious anga achipadvise kuti vadikani musaite zvekuenda kuMarch. Why? Apa mafacts andanatsonzwa. Number one, the people who are organizing this march, what security, what guarantee of security are they giving to the people who are going to march? Vanhu vari kukumbira kana kuti vanhu vari kutuma vari kuudza vamwe kuti vaende kunomacha. Handiti? People who are busy preaching about 31 March, vanhu vasiri tori muZimbabwe. These are the people vari kure. Muri kundinzwa zvakanaka vazukuru? So kuri kutumwa inini nemi vazukuru kuti tiende tinomacha. Right. Queen Tatelicious abva ataurawo nyaya yekuti kune mamacha akamboitika kumashure, results acho akabuda ndeapi. Strategy iripo paground yekuita march ndeipi? Musangodza vanhu kuti hande tinomacha. Security yavanhu ndeipi? Ataurawo zveshuwa zvikanzi remember muna August gore riya kuti masoja akabuda ende zvinorwadza nanhasi, it still breaks my heart kuti ndakarasikirwa nevazukuru vangu vamwe vakanga vasiri tori part and parcel of the march. I still remember ataura zvemudzimai akanga achitobva kubasa. Tine mavhenda vamwe vaitozviitira zvanga zvisina basa nemarch. So what am I saying? I'm supporting Queen Tatelicious kuti vazukuru vangu ngatimbozvimira izvi zvemarch. Togona kuita semagwara zvedu but pfuti haina shasha. Pfuti haina gwara kana kuti shasha muzukuru. Pfuti kana ichiuya inongoridzwa yakananga kumunhu. Remember kuti soldiers they were not trained to play. Havana kudzidzisiwa kusunga. Masoja havazive chapter yekusunga. They were trained to kill. So whenever you see soldiers being deployed coming out of their camps, they are not coming to play.
So this is my advice, ndichisapota zvataurwa naQueen Tatelicious, kuti zonika, let's not be distracted, let's not ngatimboconcentrate nezvirwere huri kuti denda riri kutishungurudza, not kuti tiise imwe problem on top of problem yatinayo. This is a worldwide problem, and then we still need to add on top of that. Vazukuru vangu, I think we have to stop this. Let's organize this thing mune imwe time with a strategy according to Queen Tatelicious. Handiti ngatidite zvinhu zvitine strategy, togara tine guarantee futi yesecurity yevanhu vanenge vari mastreets vachimacha. Remember kuti paipai pakabviswa baba Bona paya gore riya, taiva neguarantee yemasoja, because taikwira, makatoona tichikwira pamusoro pematenge emasoja, dzakava shamwari dzedu. Handiti, so without that kind of security, without that guarantee yesecurity yekuti musoja anoti apa iwe ini apa, tichitorwa maphotos tinawo ataitorwa nawo, but those are not the same soldiers who are going to come kana zvinhu zvaipa. They will come vapfeka imwe face. So guys, what am I saying? Let's stay away from this. I love you so much, and I won't be happy to come here tichiuya kuzongoripota kana kuti kuzotaura nyaya bad news. And it is some of the things we just need to let go patime iyoyo, because umwe munhu anototuka izvo zvimwe ari kutotuka kutoti sekuru madii, but this I'm doing for the love of humanity, for the love of people I love each and every Zimbabwean to an extent that losing even a single life, to me it breaks my heart. So tine nhoroondo kuti zvakamboitika. Thanks very much, Tatelicious. I'm very proud of you. I'm very proud of Tatelicious. Why am I saying so? A lot of my celebrities, a lot of my socialites, all they want is to make funny. But person very serious, they don't give sound advice. Tatelicious. They don't even care about us. They don't care about you. And she was even saying people are very busy posta ma photos ekufarira magaro emumwe munhu mukadzi. Hanzi kufara, kurelaxa, kukangana, kudistractwa nekuti munhu ane magaro. Let's come back to our sense panyaya iyi vazukuru. Handiti, please udza hama dzedu dziri kuda kuti dzijoine. Let's try, let's protect them nekuvaudza kuti let's stop this. Thank you very much vazukuru. Ndochanango ndiuye nacho, Queen Tatelicious ndinongotsigira zvataurwa naQueen Tatelicious. Handiti, so I love you so much vazukuru vangu, I love you so much. So protect yourselves by staying at home. Don't partake in things isa upenyu hwedu panjodzi. Nai ndosara nani ndai vazukuru, ndosara nani. Tine nhoroondo yadzo nyaya idzi. So let's just try and stop this. Thank you very much vazukuru. Handiti, muri kuona kutoti handisi kufara, I'm worried because kune vamwe vazukuru vangu vachaita nharo, but it's by choice. Hatigone unopa advice, but munhu kana asingaidi ndizvozvo. Much love.